kubvanas kana kuvatungamiriri vamusangano vakazoda kuvhaira vachiti kwavanobva ndo kune vanhu aiwa ndovabvisa pachigaro. Kuno kumaramba Pfungwe matora mukombe padamwa Secretary General wedu vampofu vaposa vadonha pavatarira kuwanda kwamakaita havasati vambozvivona. Komisa paazoreswa ati president mavona kuwanda kwamakaita vanhu ati kwanzi ndo kwandobva ndikati aibva zidzoro. Ongu kana mai vane vana vakawanda kamwe kanongoti okapenza sa vakarambi vanenge vachingoti mwana wangu. Saka nyika inokwanisa kuita tumwe tupati techingopemberera kana kauya pambai pamvura tupfuure asi vana vedu. Kana umwe chete wenyu akangorota ZANU-PF yaruza amuke aite chimera oita doro kuti hope dzabvepi dzorudzuku. Ndatovona kuti haiwa kana opposition ikavhota nenzeve namakumbo nemusoro hapana zvavangamboita. Tinovarakasha nekuvasasanga